nokuzara kwayo toda kuti tibatsirane kutaura hakuzi kutenda. Ndozvangu kuti vazhinji vachanga vachitenda tichazopa munhu achitazowana mwana wekutenda tatopedza basa redu kwatandadzika mwanasikana. Isi tokuenda muchidimbu tifambirane nenguva dzedu Mwari vachitibatsira. Nguva ino regai ndisvika pandinokumbira brother hanzvadzi yomufi yomuchakabvu Koma John vauye kuno kumberi. Pavanenge vachiuya kuno kumberi baba vanenge vachigadzirirawo kuti vagozotipa manzwi avo. Koma John iyi hanzvadzi yomufi. Speseri yakanaka zvikuru tinokwana tese tikotarisa kuti ukatandaudza ruoko rwako rwakadai hauroi munhu here. Varikutisimbisa kuti zviro zvakanaka. Koma John tipe manzwi enyu maringe nehanzvadzi yenyu. Makadi ndoitwawo John Mira, ndini hanzvadzi yaEnvy Mbai Mira, African Queen Diva. Ndinongoda kutaura mazwi mashoma ndichiti kwakaitika attack yakakuwadza sisi vangu. Kasi zuva ranhasi handisi kuda kutaura nezveattack, handisi kuda kutaura nezvedeath, ndiri kuda kutaura nezvelegacy yaakasiya. Ndiri kuda kutaura nekufadza kwaita vanhu paanga ari mupenyu, challenge yake, energy yake yaaipa vanhu. Ndiri kuda kuti legacy iyoyo ienderere mberi. Handisi kuda kuti vanhu varemember the bad things that happened the last minute. I want everybody to just concentrate on celebrating a life, celebrating a purity, a beauty, celebrating a work ethic, celebrating Jangangori. Next, privacy yake. We are not going to let them rest because ndiye akamatanga, asisi tichamakontinya tichiramba tichibudirira mberi, tichienda mberi nemadreams ake nemagoals ake. Ndisingakupedze nguva yangu, ndatenda. Vazviita Koma John chipo chokuombera vachigara pasi. Toda kutenda tasvika kuti baba vamunhu honorable Musairi vauye kuno kumberi vatipe manzwi avo maringe nemwanasikana wavo. Honorable Musairi. Pamusoro ndoda kuti chekutanga ndoda kutenda amai, ndoda kukutendai nokutambirai. Ina handina mashoko akakura akawandisa pazuva ranhasi. Ini nhira mwana wangu ndasumuka pano kuti nditaure kuti mhuri yekwanhira maremekedzwa, mhuri yemanyame pato maremekedzwa, mhuri yechitungwiza maremekedzwa. Mutungamiriri wenyika Comrade Emerson Mudambudzo Mnangagwa wakaita kuti zuva ranhasi tirikwanise. Aisakwanisa mwana wangu akashara kuSouth Africa zvamunonzwa, akapondwa ikoko, zvino zvikarongwa kuti tiite kuti mwana auye. Amai
semakurukota ehurumende ari pano achikuta nekuda kwerufu rwomwana wangu eni yombaimira. Ini ndoda kungopupura kuti ndakaberekwawo mwana wangu eni akaberekwa 1982 akakura ari mwana akanaka aiterera. Eni akakurira kusvika nanhasi kuno ari munhu angu hapana pataimbomona achitita mamudzi kana kuti mai vaeni ndobva angogara mubicha atangopedza nyara dzobva adzokera kusauti. Handina kuziva kuti mwana wangu achauya covid. Handina kuziva kuti imba yachadzoka dai, asi ndinoda kungotenda zvakanyanya amai usine munangagwa. Ndinokutendai zvakanyanya nekuremekedza kwamaita mwana wangu. Ndinokutendai zvakanyanya hurumende vese vakuru vehurumende nekutukuta kwamaita nevose vari pano kwauya kuti tizobatsirana kuchema nhamo yemwana wangu. Ndinokutendai, Mwari ngakuitire zvakanaka. Vachakuombera kuna amai vachigara pasi mazvita amai sekuru Denford ndizvohandichokwadi muchange mapano chekudhara mai munaku sekuru Denford vachipedza manenge mamira sure kwangu. Uyai tifambe nenguva yedu mazvita. Musoro mese vatikuta amai munakagwa tinokutambirai kusvika kwamaita vese vakuru vehurumende vari pano tinokutambirai nekusvika kwamaita. Inguva inorwadza zvakanyanya kwatiri chinhu chatakasingatarisiri, asi Mwari vaita kuda kwavo. Tinoda kutenda hurumende yedu zvakanyanyisa. Hachisi chinhu chiri easy kuti first lady vakwanise kusvika kwapano. We appreciate. Vimbai handisi kuda kuwanza kutaura zvakaitika kushaya kwake, asi totenda hurumende. Gotten state assistance. My first lady, she has taken her time out of her busy schedule to be with us. Not only do we respect the government, but it also shows the kind of person Anne was. She was a person, Akasia, a mark. That's why she has gotten such a send-off. So, kuna Anne mzukuru wangu, wotifamba zvakanaka, Mwari vaita kuda kwavo. Hazvo zvinhu zvatakatarisira, asi ndomaitikira zvaita. But we appreciate the government we have because it's concerned about one life. Papa, we need to emphasize that. Thank you. This is Maita Sisi. Sisi vachipedza kutaura ambuya vayomere sure kwangu pamwe chete nacheche makateerana tikatapedza program yedu. Ashita, ndoda kungopawo ruremekedzo rwangu kuna His Excellency baba vedu Idi Munangagwa. Ndikopazve ruremekedzo rwangu kuna mama Maita zvenyu nevose vanoremekedzwa vari pakati pedu. Ndinoda kungokutendai hama neshamwari dzatikutawo panguva ino yatiri kuchema gamba rabva pakati pedu. Anga ari munin'ina wangu ndinotanga achiteera tizoteera vakomana 5. Anga ari munhu ane rudo, anga ari munhu ane tsitsi, anga ari munhu akashinga. She was a
a pillar of strength to us as a family. Tiri kuchema, tiri kurwadziwa, asi mukuchema kwedu tiri kufara. Tinokufara kwatinako kuti hatisi kuchema tega semhuri, tiri kuchema senyika tarasikirwa varikani. Ena anga ane madreams akawandisa, anga achida kuzozadzisa, angada kusimudzirawo kunyange vechidiki, kunyange vamwewo vanoita maactresses saiye, anga achida kuti industry kuenda mberi. Zvisinei hazvo, Mwari vatendera. Ndinoti munenge inofamba zvakanaka, asi ronda ravasiya shamwari harigona kupora wena. Nerimwe zuva tichasangana. Sisi vari kurwadziwa maringire maendero akaita munyina wavo sina urombo zvikuru. Rekandikumbira mbuya womunhu zodere padhuze. Ambuya hayo haana angashaiya ambuya mese makafitwa vakagara pa Pano amai vedu mai Mnangagwa tinoda kungovatenda nerudo rwavo rwawaita kuuya kuzobata nesu pano. Ndiri pano ini mai Kabaira, ndiri tete waEmi hanzvadzi yababake. Ndiri kurwadziwa zvakanyanya, ndakamirira vana tete vose. Tiri kurwadziwa zvakanyanya. Eni anga ari muzukuru wedu, mwana wedu wataidada naye, zvese zvaaita uchiziva kuti mwana uyu mwana anga akarongeka. Vashoma vanasikana vamwe vari kurongeka sezvanga zvakaita Eni. Vanomuziva neushingi hunenge hwemurume. Zvaita zvizhinji anga asingadzokere mumashure. Airamba achienda mberi, vanhu vachitaura vachiita sei. Eni anga asingasiye ningi chinhu chaaiita. Vanhu vachishoropodza paakatenga munongoziva tese kungava mudimbi remunda. Angotanga nekurima zvichibva zvangoti wawo. Zvimwe zvacho zvinoramba, zvimwe zvichiita. Asi Eni akasangana nenguva yakadaro kuti panguva yaisakura munda wake, panguva yaigadzirira basa rake radai kusvika nhasi paazofa ari, pane wakamudzikisira, pane waimushingisa achienda mberi, haana kudzokera kumashure. Akaramba achiti inini ndicharamba ndichienda mberi. Chokwadi Eni akaramba achiita basa rake.
aine ushingi hwechirume, anga asina basa nekuti vanhu vataurei, anga ari munhu aigara achisekerera hama dzavo. Chandiri kuda kunyanya kutaura nhasi, satete wambai wanzara atisiyira haridzosereki, haridzosereki. Hatichawana munhu ane ushingi hunenge hwaeni, nekuti aishanda kwete kumhuri chete, mhuri yedu chete, asi aishanda kwete Zimbabwe futi chete, aishanda kuzikana nyika yose. Saka ndiri kuda kurangarira nhasi muzukuru wangu adai kutisiya, adai kutirwadzisa. Tarwadziwa mhuri yekwaMhira, tiri kurwadziwa mhuri yekwaMhira nekutisiya kwatiita muzukuru wedu, nekutisiya kwatiita mwana wedu. Mwana wedu akatisiya nzira inorwadza, mwana wedu akafa nenzira yataa tisingambofungidzira kuti munhu wechikadzi nai ungafosa izvozvo, kurwiswa nematsotsi kwete usiku. Ndoda kukutendai, ndoti eni famba zvakanaka muzukuru.